pane chitiko chinoshamisa aiwa chiri kuexposwa nevakomana vanozvitwa kumana kozwa intelligence. Vari kuona vari kuuya vamozoti kozwa inomira kuti Children of Zimbabwe War Veterans Association, vana vema-war veteran vari kuuya vachiexposa zviitiko aiwa zvinosvodesa zvinenge zvichiitikwa nevakomana vari muthe ruling party. Isati muda mashoko anobuda achinyorwa panapa robva subscribe like turn on the bell icon. Vanoposta this picture ramuri kuona this vehicle yamuri kuona iri paTollgate, obva vanyora vachiti David Masomere aka DJ Masomere refusing to pay Tollgate, name dropping the name of the president and threatening Zinara employees with his 2030 Vachitonga advocacy. He now calls himself DJ Wesadak. He is above the law, untouchable. President ED and ZANU-PF must castigate such behavior. Munomuziva mukomana weye akambofamba achitaura nhema achidza vanhu kuti Sadak yese yakagara pasi ikati aiwa toita aniko chairman todiko, vanhu vese vakazopedzisira vati aiwa idi Mnangagwa ngave Sadak chi akambonzi nevanhu aiwa anofanira kutomboendeswa kuti atombonya yake tomboadhiswa kana kuri makosi kunzi aiwa ari kufamba achinyepera vanhu. Panapa ari kubatiwa achinzi paTollgate ari kuramba kubhadhara fee yeTollgate. Zvambosati vakomana amari vanenge vanadzo zvinhu zvinozikanwa nenyika yose, but panapa ari kufeile, ari kuramba kubhadhara Tollgate achiti aiwa ndini nditori DJ Wesadak achinemudropa zita remutungamiri wenyika, achibvisa zita remutungamiri wenyika achiti andibhadhari Tollgate nekuda kwekuti aiwa inini am untouchable. Mashoko atiri kuona kuti vakomana vekozwa vari kuuya vachiti hatizvidi zvinhu zvakadai, so zvofanira kuadresiwa kuti aiwa the regime, the ruling party ZANU-PF icastigate mabehaviors akadai nokuda kuti vanosvibisa zita redu renyika, zita repati, zita remutungamiri wenyika. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chasvogwa nevanhu. Pinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.